taura ichirenje akatichengeta vana vasiri vangu vakati kubva dziri nhumbu ndakaenda kuma DNA test. Saka munobvuma kuti kana DNA yaitaura chokwadi? Ndopa ndakatoona kuti chokwadi vana ava vasi vake. Asi takandibire pana. Chingamidzai muchirongwa chedu Dare Ramambo pano pa Destiny TV. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tasha Mahachi. Nasi tanga tiri kuChegutu, tiri muDare Ramambo ngezi, umo matongwa nyaya yemurume auya achimangara kuti mukadzi wake akamuchengetesa vana 2, mumwe akatororwa, umwe achiri pamba, asi vana ava havasi vake. Izvi akazozviona mushure mekunge ange atora ma-DNA test. Ngatinzwe zvakawanda munyaya. Nyaya ndava nayo ndichizomangara muDare Ramambo inawo yekuti taura ichirenje akandichengetesa vana vasiri vangu vakati kubva dziri nhumbu vana vaviri kusvikira navakure mumatoro mumwe achiri pamba pamba. Mapedzi Ndonya yacho uyezve ndikasvika pamba munhu anondishungurudza anotaura mashoko ekuti dai zvichibvira unogona kuto dai ngaindine ngozi ndapa mudai kutema nedomo asi ine hangu atakuwa moyo chii chako? mudzimai Matumani makore mangani? va 93 Ani? kubva 1993 3 Vana vangani? Mumwe wacho ane makore mangani? wokutanga ane 30 years, Wechipiri? wechipiri ane 27. Wakaziva sekuti havasi vangu? Ndakaenda kuma DNA test. Mari dzacho nawo here? Mari dzacho vanazo? Hongu Christine ndiani makore mangani? Ndiye ani chi? Kanzani? Clarice Clarice. ndiye ane 27 years. araurwa kwedu. Saka wazi argument now? Ninyaya Irei? asi wangu ndakatozoenda vachiona Hapana argument. Asi kuti hasi wako? asi vachiri mumhuri saka toda kuti ndigadzirise mhuri yangu ndione kuti vasiri vangu zvavo voita kudzinga madzina avo. Pamakaenda kuti ine mai yacho anga ari? Vanga vasikwa. What was her response? Ndakanga ivo pandakamboenda navo kutanga vakandiitira violence ndichidhiraivha vakandida kunditi ndada padhuze kuita accident, saka ndakaona kuti kufamba navo vanotikonzeresa zvokuti ndine muchinda vandakapinda naye adofunga ari panza akazviona nemaziva kwa munotumwa. Mai nyaya muri kupirwa makachengetesa mumwe vana vasiri vake ndozvamuri kuturwa imi munotichi? Ndofunga takataura na 93 2020 2009 vatamborambana tarambana semabvira anongoita bhozi anongobva achiuya achibva achiuya sezvepapatitese zvava zvavaita mukati asiri murume zvavaita 99 takarambana
ndifunga ndikatakura zvinhu zvakundoenda kumba kwedu ndiriko kunda ndine 21 years ndobva dana nawo nemunhu patakazodzokera ndataurirana semurume nemukadzi hatina kutaurirana zvevabereki takangotaurirana semukadzi nemurume anga ane vana vaviri ndobva ndaita sendava ndadzokera ndakuziva kuti ndiri pamuiri ndobva tagara tabereka mwana wemusikana ndobva tagara futi 2005 bva tambonetsana futi bva vaita sei bva vaenda kunetsana kwatinoita ndiko kuti vanenge vachibuda mumba vachienda kune vamwe vakadzi ndobva ndasara futi ngati amebe vachadzoka ndobva ndasara futi ndobva ndadana nomumwe murume ndobva vadzoka 2014 bva taita mwana 2015 ndobva bva 2016 bva vaenderati kusvika izvezvi. Saka munobvuma kuti kana DNA yaitaura chokwadi? Ndopa ndakatoona kuti chokwadi vana ava vasi vake. Handizviziva baba. Amai havasi kuramba kuti vana havasi venyu. Vari kutotaura kuti vakahura. Hakusi kuhura chaiko chaiko. Vakahura muchure munge mavasunungura mavatiza kana kuti mavaregerera kuti vanohura. Izvo vataura. Ndivimba shoko. Itai shoko redu. Kuti muna paata takambosiyana navo handina kusiyana kunetsana kwe1 day vachidzoka kumba mwana acho hakusi kusiyana. Nyaya iyi manje kai inoda furudani. One man band hakuise hanzi. Saka zvandichaita nyaya iyi ndeyekuti ndakuipostpone. Mambo vange vari variko. Maanalysis ari kudiwa apa ndega ndikaaita ndapedza ndikabalansa. Asi anoda kuti tiri team toita study case nezvinhu zvakadaro. Tinenge taita organize dare redu toita look into this as a special case. Asi aya mapepa yandikumbi makasunga here kundifotokopera kana kuti kundisiya? Kufotokopongana nokuti aya ndatoma fotokopisana nhasi pakabhengara arasi. Mune mamwe mafotokopi maoriginal nawo? Awa maoriginal aya ndakatomaripepa. Saka ndipe maresult papers yenyu ndisare nawo kuitira kuti pandinozotura nyaya yenyu kuna mambo ndinge ndine zvombo zvakakwana. Mazinzo amai vakubvunzei zvakabvunzai zvemuti musikana wa2024 years ivo mfuma vakatogara vachitoziva kuti munhu wauti haasikani anditi indasingaziva musezvo vakazo ndakatora mwana ndikazona naye kumadns asi uyu mwana akabvisirwa mari handiti vakati ngauye kunokadomo kwavanogara ndiko kwavanogara vakatora mari ye vakaidya ivo handichakanachimbomira ikoko kati panera haina kuti haina kukwana. Asi taona bedzi statement yandichavapira kana vauya mambo nezvekuti imimi mune mwana ari kupurwa nedna kuti haasi wachirembo. Izvo handivavanzirei ndo zviripo zvemakazoita mukati mezvinya. Saka tati dare panel yakakwana toita getting to it tobuda necorrect solution. Hapana isu asina kuti mbenyu iparare. Isu asina kuti mbenyu iparare. Tichazama kutaura mashoko okumbiridza imba yenyu munogara muchiregererana pane zvinoregererana. Kana musingaregererana asi munofanira kutopunyuka ichitamboedza kuti musati kuregererana. Ndiyo mapepa edna musati manhiyo musati makanga ndofunga tasvibva bhaibheri tikati tichitaure chokwadi. handikuti andosara nawo. Tasvibva bhaibheri tichitaure chokwadi raida kuti mufotokope hapana rachokwadi chambotaurana kamwe chete. Muchataura hatina hapana chambotaurana. Saka totanga nemuiye pamasi